Kaziwai baba kuda. Kaziwai maziwa. Aiwa tiri ngomakadine mutsanga. Tinotenda kubvunzo yenyu. Muri kubvunza regai ndikupindurei. Ndisingapinduri imi chete. Ndichibva ndapindura nevamwe vose vane mibvunzo vanoda nzwisiso pamusoro pemanamatiro nechitendero chatiri kunamata ichi. Chekumasowe ichi. Ndinonzi madzibaba Tenderi. Ndinonamatira paGlenora pana Sepakwa. Manamatiro tinonamata kuJohani Masowe chishanu chakatumirwa mutumwa baba Johani. Saka sekubvunza kwamaita kuti sei tichinamata, takatarisa mabvazuva tese varume nevakadzi, asi vamwe muchishanu mose vachinamata vakatarisana vana baba vari kumberi kwana amai. Ndinotenda baba kumabvunziro enyu. Poshi chekutotanga chaicho baba akuda ndechekuti baba Johani vachitumwa havasiwo vakagadzika vanhu vakatarisana vana baba vari kumberi kwana amai. Baba Johani vakasiya vanhu vachinamata, ivo ndo vainge vakagara mberi kwevanhu vakatarira vatendi vachiti ndini mupristiya mukuru, ndatumwa kubva kudenga, ndini murwiri wehondo dzepanyika. Vana amai vaigara vari kuruboshwe, vana baba kurudyi, vose vakatarira mabvazuva. Zvazvakaita regai nditangire pakarasikira nyaya. Mumusha mane vanji vamunoti vasondoza vakanga vasipo vakerekesi ndo vamiriri vemwe vasikana vechidiki ndo vaitakura mbiya dzemunamata, ivo vana vasikana. Mukutakura kwavo mbiya dzemunamata vakamera zvipfuva, vakakura dzikave mhandara. Dzave mhandara vana baba vakagovana mhandara mumusha mane vanji, vakagovana vanasikana vaitakura mbiya dzemunamata, ndo zvakabvumbura denga. Ndiye Mose wakaisa vana baba mberi kwana amai. Vana amai vaigara kuruboshwe, vana baba kurudyi, pakati pavo paine gwanza. Mose vana baba vagovana mhandara, ndo nhau yamunonzwa kumasowe ichinzi mutanda wakachingama. Chakachingama chii? Chakachingamira nzira, utadzi. Vana baba vagovana mhandara mumusha mane vanju, idi risina anogona kuitaura mberi kwevanhu. Vanhu vagovana mhandara, mudzimu unoera ndiwo wakasumudza vana baba ukavagadzika mberi kwana amai. Vakanzi chibatidzai zambara rakachinjika, vana baba chinamatai makatarisa vana amai, sekuti ndo pafira nzira yenyu. Mutanda wachingama ndo padzakabhiridhira. Saka izwi redu rakati dzakabhiridha hadzikuzwe, mukadzikuza dzinofa. Ndo pakachingamira mutanda. Pamunonzwa muchishanu chedu ichi pachinzi mutanda wakachingama, mutanda wakachingama, wakachingamira pamhandara. Vana baba vakagovana mhandara, ndo zvakaita kuti vasiwe naMozisi, vakagara vakatarisa vana amai, vakafuratira mabvazuva. Saka izwi redu ndiro riri kutaura richiti kudenga hakuendwi nenhendeshure. Baba akuda kudenga kunoendwa netsananguro. Uye vana baba vakasara voisa shoko vachiti tiri kukarira rima. Rima harikarirwi nenyama baba, rima rinokarirwa nekwemweya. Iwo mudzimu unoera ndiwo uri mberi kwevanhu. Kumberi kwevanhu hakuna ariko, kune mudzimu unoera. Saka vana baba vane tendero yekugara kurudyi, vana amai kuruboshwe, ndiwo matumirwo. Izwi rakandituma kudzorera nyika kumutemo. Magariro edu tiri kumasowe, vana mai kurudyi, vana mai kuruboshwe, vana baba kurudyi. Nyika iri kudzorerwa kumutemo baba. Nyika iri kudzorerwa kumutemo, kune zvakaraswa. Nyika iri kunzi idzorerwe kumutemo. Magariro ekurudyi nekuruboshwe ndiye Elijah naMose. Ndidzo handirambirika. Dzemunamato ndidzo dzakabhiridha mumusha mane vanji.
imwe yatarira kumabvazuva, imwe yatarira kumadokero, dzapindura joki. Ndiwo mutanda wachingama, ndiwo dziri kunzi neizwi mudzimu unoera dzakabhiridha hadzikuzwi, kureva kuti ndiwo pakatangira nyaya hombe ine chokwadi chisiri kugona kuti chitaurwe nevakuru kana nevanonamata kuti dzakabhiridha vakomana. Saka vanhu ndo pavakasiyirwa Jorodhani remazwi, ndo pakamiswa Jorodhani. Ukanzwa zvichinzi Jorodhani ramiswa kureva kuti raimboveko. Saka chinoda kugadziriswa baba, hakusi kurambidza vanhu kuenda kuJorodhani, kugadzirisa chakaita kuti Jorodhani rimiswe. Icho chakaita kuti Jorodhani rimiswe iko, vanhu vazosara vachinzi chisarai neJorodhani remazwi, vainzi vaparidzane, vadzoserwe kumutemo, kureva sekuti mutemo wakanga waputswa. Ndo zvakaita kuti chero Gabrieri aende kunobepura nyika yevanhu vatema yakanga yadzimirwa, vanhu vagovana mhandara. Saka chakatanga haisi misimisimwa, chakaunza misimisimwa utadzi, ndo chiri kufanira kutaurwa poshi. Vanhu vanongotaura zvemisisimwa kuti vanhu vakaramba misimisimwa yaGabriel. Iyo misimisimwa yacho yakambenge yauirei? Iro izwi rakanga rauya kare, sekuti izwi rakanga rauya kavatumwa vakanga vauya vachitaura kuti ini ndini ndakatsanyira nzira yenyu. Saka misimisimwa chakaiunza ndo chirikuda kutaurwa nezvacho, chakaunza misimisimwa utadzi. Saka vanhu vari kungogumira kutaurira vanhu nezvekuti vakuru vakaramba misimisimwa, vasati varamba misimisimwa. Chakaunza misimisimwa ndo chaida kugadziriswa nemutsanyo wemisimisima, kureva kuti vanhu vakasara vakadzimirwa. Chakaita kuti vanhu vadzimirwe kugovanwa kwemhandara, kuuya kwebarika mumusha wane vanji, vanhu vagovana mhandara mukunamata. Mhandara dzaibata mbiya dzemunamato dzakagovanwa mumusha mane vanjumba vakuda. Izwi rikatsamwa rikatora vana baba rikavagadzika kumberi kwana amai, rikati chisara ine Jorodhani remazwi. Ndo zvakamisa kaJorodhani. Ko Jorodhani, Jorodhani kururama kababa. Hakuna anoenda kudenga asina kubhabhatidzwa. Izvi zvakataurwa nevakatumwa izvi, kureva kuti vatumwa vaimba vataura mazwi eJorodhani vatorisima, pavakatumwa vakatouya naro iro Jorodhani, kureva kuti ririko. Ukanzwa chinhu chinonzi chakamiswa, kureva kuti chiriko, chakamiswa. Saka kune zvikonzero zvakachimisa. Zvikonzero izvozvo ndo zvida kuenzaniswa. Saka ndo pari kunzi vakuru nevadikinzwa imwe yaka mugadzirise zvakaita kuti Jorodhani rimiswe, kusare Jorodhani remazwi. Haisi nyaya yekungoparidzira vanhu kuti Jorodhani hakuna, Jorodhani rakamiswa, rakambomisirwei. Ndo zvatiri kuedza kakuenzanisa baba akuda kuti chakamisa Jorodhani utadzi, chakaita kuti vanhu vagare vakatarisana, chakaita kuti dzibhiridhe utadzi, chakaita kuti mutanda unzi wachingama utadzi. Ndiyo nyaya iri kugadziriswa mukugara vanhu vakatarira mabvazuva, vanhu vari kunzi vadzorerwe kumutemo. Ndo kuti nyika isvike kuna Abrahama. Zvakaedzwa izvi kuti vanhu vaendeswe kuna Abrahama kubva murehwa domboshava negomo kusvika kwaRashani. Zvakaedzwa kwemakore vanhu vachinzi vaendeswe kuna Abrahama, asi vanhu havagoni kuenda kuna Abrahama vasati vadzorerwa kumutemo, uye havagoni kunamata rushanga vasati vadzorerwa kumutemo. Kureva kuti chero Andriya naGnacio vachikwira pamusoro pegomo, Andriya wakatozoita chiverevere kutiza, atoona kuti nhawii kuna Abrahama hakusvikiki kana nyika isati yadzorerwa kumutemo. Saka nyika iri kunzi idzorerwe kumutemo. Chero tikatiza vari muchishanu, chero tikaita nenzira ipi, chiri kudiwa kudzorerwa kwevanhu kuna Elijah naMozisi. Ndo pane nyaya, ndo chikonzero. Chero mane vanji Isaka akataura achiti dai zvimwe tawanai Mozisi taiziva Kristu ungabarwe, vaitaurei? Vaiti nyika kana isina kudzorerwa kumutemo Kristu habarwi, kureva kuti kuna Abrahama hakusvikiki. Saka nhau iripo mukunamata takatarira kumabudezuva, nyika iri kudzorerwa kuhandira mbiri ndiye Elijah naMozisi, dzakabopwa pakati penzira, vari mudare raAbrahama, Isaka naJakobho. Kureva kuti Isaka ndo munamato umire mberi kwevanhu, ndo dare remuchinjiko wedare riri kumberi kwevanhu, rakanzi kumberi kwevanhu hakuna ariko.
kune munamato waIsaka. Iwo munamato iwoyo ndiwo unobara tsika yechinamato nenzira yekunamata inoita kuti vanhu vasvike kuna Abrahamu. Saka vanosvika sei? Vanosvika mukunge nyika yadzorerwa kumutemo, nyika iri kunamata yakapesa zvakauya nevakatumwa, mutanda wakachingama, dzakabhiridha, mukadzikuza dzinofa, hadzina kwadzinoenda. Ndiwo zvinopa kuti nzira yekunamata irambe ichitenderera. Zvakaedzwa izvi, nyenyedzi ikawira muhwakwa mane vanju, yakaburuka nyenyedzi yemuteuro waAbhurahama ikawira muhwakwa, vakaiteta. Isaka akazotaura pakati pavo akati, vakomana, uyai tiimbe reurura upone. Ndiwo kuti nyenyedzi iyi idzoke. Vachiteta, marashanu yakawira padombo baba. Nyenyedzi iyi yanga ine tendere yekusvikowira panyama yemunhu kuti atakure basa, kuti Abrahama ugoverengwa pakati penzira, kuti nyika yevanhu vatema inamatiswe. Asi nyenyedzi yakanzvenga mane vanje yakawira muhwakwa, marashanu yakawira padombo. Nanhasi vanhu vakatarisa dombo, mane vanje vakasara vachiteta hwakwa. Baba, nyika iri kunzi idzorerwe kumutemo. Ndiani unodzorera nyika kumutemo? Mumwe nemumwe paari mujira jena. Zviri kunzi vakomana, ngatisiyei mabasa akaipa, ngatisiyei mishonga, ngatisiyei mabarika, ngatisiyei zvakaipa, ngatisiyei upombwe. Nyika ngaidzorerwe kuna Elijah naMozisi. Nyika ngaidzorerwe kumutemo. Pasina eMozisi Kristu haabarwi. Izvo zvakataurwa nevatumwa baba, zvakaenzaniswa kare kare. Saka ndiri kupindura vari kubvunza kuti sei muchinamata makatarira mabvazuva. Chitsividzo chedenga chinondituma, izwi riri kundituma kudzorera nyika kuna Elijah naMozisi. Nyika iri kunzi idzokere, isundirwe, irurame, vaendeswe kuJorodhani. Hakuna anoenda kudenga asina kubhabhatidzwa. Rambai zvenyu vakuru nevadiki, asi Jorodhani ririko. Chikonzero mukumiswa kwaro chinhu chakanga chiriko chine zvarakatadzirwa kuti rizomiswa. Zvakatadzwa ndo zvinoda kugadziriswa izvozvo, kwete kuti munhu akatyoka mubhora kwakutomisa bhora rese. Munogadzirisa chaita kuti munhu atyoke, bhora roramba richitambwa. Ndo kunonzi kunamata. Ko ndo chinamatozvo. Saka makorokoto makuru mese mese, uyai, ndine dare remweya randinaro, ndiri kutaura muupfupi. Denga rakandituma, ndiri pana Sebhakwa paGirinora. Vane mibvunzo, uyai ndikupindurei, uyai ndikupei nzira ndati ndipindure zvidiki. Kune vari kutaura kuti sei muchienda kuJorodhani, iro Jorodhani rakamiswa. Ndiri kuti chitsividzo ichocho denga rakandituma ndinacho, negadziriso ndakatumwa nemacorrections. Saizvozvo izwi rakandipfumbatisa, izwi rinoti drainage, rinotaura dzokororo, macorrections ezvakatadzwa zviri kunzi zvienzaniswa, nyika idzorerwe kuna Elijah naMozisi. Saka vakuru nevadiki, imbosiyai nharo, siyai gakava. Chinoita kuti muite gakava kuramba kureurura, kuramba kudzokera kuna Elijah naMozisi, kuramba kusiya zvamakabata. Zvino muri kuparadza generation yechinamato nekutya kusiya zvamakabata, nekutya kutambira rudzidziso, nekutya kudzorerwa kuna Elijah naMozisi. Zvinorave gakava nebishi, moita ruzha mumaungano nemaungano, hamuchanamatiki, zvibhakera nekurwa chete, nzira hapana. Ukoona vanhu vanorwa varasa nzira, pane nzira hapana zvibhakera, pane runyararo sekuti nzira iyi ndeyaMwari kai. Iri izwi iri rakauya rakakwana, rakarongedza zviri kunzi zvitakurwe pakati pekunamata kwevanhu. Saka ngatidzokedzaneka, vakuru nevadiki, maungano nemaungano, isai rudo pakati penhau iyi. Akatadza woreurura, kaka, akarasika wodzoka munzira. Saizvozvo kuziva uku Judha wakaurayisa Yesu. Saizvozvo tarisai muchishanu izvezvi, iyi ibishi nemheremhere, hamuna chinobatika. Saizvozvo kureva kuti tiri kuti nyenyedzi yacho iripiko yechishanu, vanhu vachitambudzika, nyika izvezvi igwenga. Uyai tidzokere kuna Elijah naMozisi. Dzokai vakomana, kune marimi emoto kwamuri kuenda, kune marimi emoto. Dzokai tinamati. Saka vamwe vari kuti kunamata makatarisa mabvezuva makazviwanepi? Ndiri kuti aiwa, zvakagara zviriko, ichokwadi chakavanzwa nevakuru. Vanhu vatadza kutarisana baba, kwakaiswa nengirozi nyika, vanhu vagova namhandara,
mutanda wachingama pamunonzwa vachitaura kuti mutanda wakachingama muchishanu